Chike kwa pamoto finger. Chike zini. Kati mbozi ya choto. Ya. Chando chacho, chando chacho. Chando chanyanyisa. Ya, dunure duri no tunura. Ah. Nindzi, si zara zara. Chaura yin. Angata zifu. Ah, machinda, machinda. Ah. Hey. Kati zirega gango. Kwa ya ne gango. Ah. Gango. Vanozia manje ya ita zvakanaka vamondire vamota vada kungotandarwa vakanyarara asi machinda rumi eh jinda mangwana mangwanani ndikufanira kumukira mashamba nzuri ndombo novhima womapunga nyama kuje chibage ku maputi manera nayo kushaya muriwo kusara hapana ya saka tese vangwana vanandosara Jesse kumukira mangwanani mangwanani ipapo munorera ipi jinda tombo muzvino nekuti tuzava kungora tachema nezhara ya tofana kutombopinda musango kutobata jongwe muromo ipapo mangwanani mangwanani saka museve yedu neutato topakata rumbanani vemachinda banano sara saka munorera ipi mangwanani mangwanani munhu wese anofomba dzongoro ichokwadi Mukunda wa mambo. Rekota tinze chido. Mambo one here maiva dzira ari kuita muchero mune rino sango. Tora hazo rudo. Agia cha tsukira. Ha unogona ukam. Aiwa, ndokota kadaro tikadai kana. Ha ndaita zvona mapo tuita yo cha. Saiwa ngati ngugara tangu zoti mangwana munhu wese. Ha ndizvozvo. Mangwana munhu wese. Icho ndichitori chitidzo. Chitori chitidzo. Tuda kuzokwatura mutani. Ha kuzokwatura. Simbozvone ne ne. Hey hey. Ha. Ukana kubotanga kuti mukuita harisa kana ivo vana nemadzima eda vane nguva vasingazive miriwo yedu oimi munochema usavi iwongo wakapedza here tsuro yezviro ah tsuro dzakapera dzedzei neya ndakabata yakapera deya mandire dzaita dei ndondera eh ah urume varume vekuti vaite kana vaenda kunhuhwino wokukanga mandire waiopiwa mubairo njiwo ah kunhaya dei ndokwanguka handazviona aiwa kundodana apa vari vaidi aiwa kwamo varume mandire dzai uri mbwende kumwe kwedzo kubata apa nda ndakupa menduro ndichipisa kana dei aye ari kutokukurudzira dei manje oni bhaniki mbwende ndakutoda kutondipisa Nzambembedzo ndinavamfundisa zvese. Kuita kuti pasaishaike nyaya dzinoitika. Ngatidyei varume tunovata toita rwendero mangwana. Vanofana kumukira. Wachinzosi? Hachirupi. Ndonzi tonde. Tonde. Ndechepi chibai? Aiwa. Saka ngatidyei toziva kuti mangwana tuta nomukira chi. Tumanovhima. Ndione museve wangu kaiwa. Ndione mangwana. Azvindeya. Ndeya. Aiwa. Ndinokupai zvombo zvenyu zvokurwisa mangwana asi maputi wamhoma wanei ndamona panze apa panze apa chidzidzo chasekuru avarume ndarumwa ndaunovata haa toonana mangwana musangotaa ndarumwa kwakuenda kuti dei ndarumwa ndazviona kuti dei saka mangwana ndeya imbwende Mungatadzo kumuseka pakadai. Murume mukuru anokwenya kwenya kudai. Ane panombozora. Nda. Asi Tone. Mabawa manya. Jabuna kudza jabuti. Panze apo. Ngoti mangwana. Mangwana netuda kunovhima. Hatido kuzokanganiswa rwendo rwedu anhu akuya nechitwa abira mabawa. Hatani chikire jabu. Ha. Bese ana dera. Akoma. Akungotaurwa dziri nyaya dzekuti ndati tija maputi. Wakwenda kuti? Ndora. Ndora. Ndona ngachari kuti mangwana ndiye uchidza adeya kuti mangwana mubati nguva zvakanaka eh mashamba dzoma rungwana ndingwana ndona tiri kutaura kuti mangwana tinovhima ukakusi adzisi hope ba kutiza chibango takuna nzvira mune rino sango ndotomboti ndindege kana mbozvo matarira Muno merino sango makarongeka mofungi rinoyevedza rinoyevedza dzimwe anotikomborera kunda mama Ndinokumbira kumbovereketa nemi zvishoma. Rodana kange. Mukunzi wamama. Ndinokumbovereketa nedzinda ramamba tizvanza pano. Tinotenda. Tinotenda. Au! Regai nini mutarira kuti aitwei. Mukunzi
kuma shogo ari pakati mangu. Ndanga ndasezve mimi neni ndo tofambidzana. Ah, iwe, ndinora mambo. Zvobuda here kuti iwe neni tifambidzana? Ko mambo anozoti kudiki? Ndzauzve iwe mukunda wa mambo. Rudo vaviri ndona iwe neni tapinda mambure rudo. Zvavare vatazviwa. Taita sekudaro. Asi mambo akazvidzwa, tichaurawo. Varume vakarova tsoka ndibereke vakananga kumuzinda. Apa moto wanga watosvika mumuzinda waakupisa muzinda. Vakadzi vavo pamwe chete nemhuri dzavo nezvipfuwo zvakaparara nekuda kwemoto. Vakangosvika vakaona amachira chete. Kumuzinda kwaipa varume. Zviri munzeve yemukunda wamambo. Asi pari zvino ndatirege ndimhanye kuzasuko kunotarira muzinda wamambo. Asi sezvose jindarumera mambo ndatirege ndisienda kupaitsvoda. Ramambo raibzi shaba rairuta richitodana nemwana wamambo. Mambo vachifamba zvavo muzinda vanomuona akarara. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.